sei ndakamhangara trust information kuti akapa mwana wangu pano anoitwa kudza erimi mwana wangu ane 15 years. 15 years chakaitika ndechekuti mama wacho vakanditi zvani mwana ndisikumbomuona musha ndakati maoni zvakanzi pane zvandiona ndakatadza kuziva kuti mwana wangu manyika yakaita ndakati alright ini semaziviro enyamboita mama wacho ndokutora mwana ndokumubvunza kuti nai mwana wangu chii chikumboitika zvakanzi ini mama zveshuwa ndakapedzisira kutera mwedzi wapera zvakanzi alright asinyaya ukumuziva ere munhu wacho akakuita zvakaizvoendimuziva ndiani trust mukomba choto alright isinyaya ndobva ndatoona kuti zvingandinetsena ndatora gogo wacho ana gogo wacho tu ndakati aperekedza ichi mwana kumukomana aende kupi aende ikoko ndobva wasvika shuwa kune mukomana ndo atanga kuita sekuramba atanga kuramba kudai so ndokunzi chitenga ichi apreding test muita semotest amona kuti ndizve zveshuwa ndobva asedzwa tete musikana azvishuwa ndobva atestwa ndobva vachi ndizvo ndati ini mwana akwanisa kugara panapa ngaadzoke kumba kwemukomana ikoko tochiona kuti next stage tichasvika pano navana kuwadena ndakadai so ndamira ndakadai so ndikuona mazuva ari kufamba mwana ndikoko ndikuona hapana kuita zuva rechi4 ndikuona rechi5 ndikuona mwana waya kumusiwa nemukomana andimutsa ndakati kundimutsa zvikumuchii zvakanzi mudiwa na trust ndakati alright ndikuya ndabuda vaive ndikubuda ndikunzwa trust akumutsa kubike akuenda akutiza mwana ndakati zvisinei apo anga asiya mwana pamba aenda nokanda gumbeze kupi panext pasecond one ndati tora gumbeze titese tidzokeko azviite kuti utese usiwe panapa zveshuwa ndawana mutsa mota kuenda pana trust kuenda ndasvika mai achivari vatsanangura kuti ndozviripo so mwana handisimutora ndikumusiya papa ndikumusiya panapa kusvika taona kuti pachaperera nyaya ndobva ndakazozviona kuti vana mapesa apa ndaisingataona ndakaramba ndakanyara ndikaindipira nyaya yekupi kwachangamiri ndo mapiri andakaita nyaya trust una makore mangana ongereza 18 years. 18 years. Right, zviri kutaura kuwashinzwa kuri kuti kuti zviri kutaura tenzi wangu kuzvinzi but nyaya ndikupokana nayo ndeyekuti mwana wokudzai nyaya ndikupokana nayo ndeyekuti mwana wokudzai ndishuwa ndaidanana nayo but nyaya pamuviri vaakutaura pinda akatanga kudana naye mwedzi watabvoyo kutanga koiri muna april ndakarara naye iwe baba maida kuti mwana aitese pamomende mwana wangu kuti akamendesa ndada kuti azive kuti ndiane problem yakusodikana ndaiziva kuti ndada kuti iye azive kuti ndiri kuzviziva kuti ndiyakaita se ndiyakaita nyaya kumashure kusori change ndakudzoka kumashure kumashure ko ndakatombosendera meseji baba wacho ndakati udzai mwana wenyasiye nechi nemwana wangu pasati pane zviri zvaitika mwana ane 15 years mune mhosva under age mumitisa murume akatienda kupolisi atiite zvozvo fonere polisi uyu musungwa under age baba munoendesa mwana kunguda pfuma mwana ane 15 years mutemo autenderi uyu musungwa tichitandara changamiri iwewe handi utobvuma kuti isikana mundu zvadzoita dzokutanga dzimwe dzinonhodzera munhu ari chaiye mwasiriye zvino kana majentezi okazvaamhosva unozviona here kuzvibudira zvezvekutaura kokungoti ndiri ndabweka uzvonyeverezaukuoma futi apo kwatofuta ndai shamwalipeta amadi sandaita mugofedza inini pamutemo
wedu chaicha arikuma muri kuti kudini chokwadi pamutema hazvibvumirwi nekuti 15 years inenge iri under 8 izvozvi mwana wacho ari kubvi ari kugara kupi ndakamusiya kumba kwangu kumba kwemurume kumba kwemurume uyu ari kumuramba wacho 15 years under 8 inenge iri mhosva iye murume wacho ari kuramba hanzi ndakadanana naye ndakarara naye chii chawakaziva kuti pawakarara naye haana kuita nhumbi nini kusikana ndakatanga kudana naye mwedzi watabva muna April. uchiziva kuti under 8 wakazviziva baba think before you act muri uno mutori asi adzimai makatoorana ne 12 years or 13 years makatoorana makutaura mhepo kasi Nzoro changa. Chama. Iwe uno 18 years. Ndi. Ugarara mwana. Ngame mwana wenyu agarara nomwana. Ndio chokwadi. Muda uti. Right, pamusoro tingangoenda ku amai indoti totogona kuti mukomana uyu akatongoita zviri pasi pemutemo zvekutora under 8 ava baba of course vanenge vane mhosva asi baba vaida kuedza kubata chokwadi kuti nhumbu ndeyake iyoyo uyu nekutya haana kuziva kuti kumberi kune nyaya akatorana neunda 8 ava toda kutonzwa kuti ndizvo here asi under 8 mhosva yaakatoita makasimuzarwa muda kuti musoro shamani mhuri yenyu yakataza nekusaziva ava baba chavaifanira kutsvaga vaifanira kuti vatsvaga kuti uyu ndiye akanyangadza mwana wavo chavaifanira kuzomhan'ara kunoko kupiwa kukanganiswa kwemwana wavo kwete pfuma pamusoro pamwita zvazvange zvikati togona kubatanidza dzimwe dzisiri avanazobakavakava havana kuuya kodhimanda pfungwa kana manzwa statemendi vada kutotsvaga kubatsiwa nedare zvino dare zvanoita kumabatsiwa zvinoita kunokwanoisa nyaya futi yozodzoka futi zvake zvavari kuda zvekunyangadziwa kumwana zvinodzoka futi mupi asi pokutanga panofana kuti nyaya ijeke inotanga yaenda kuiswa kupi police case chiti chiti tosiya munhu mudhudhudhu pachivanze uramba mudhudhudhu wetsvagea ataura kare pamusoro ataura kare mwanakomana akati ndakarara naye arara neunda 8 wayana Ndaenda baba. vari kupe baba vamukomana gauya inonetse hainetse kutestiwa kutoswera kamizwa baba mwana munoona nyaya dzenyu dzamunoudza kunoko maitanga mafunga mabvunza mazana ndii kana maida zvokutaurirana ndii maitaurirana kuzani iyi handiisi yakadai baba ndimunomwana ndidza mhosva yakaparama makaitora sei kuti zvakaitika ndezvokuti amukuru wangu pavakandifonera ndiri parwendo kuenda kumvuri ndakatakura ndandi parwendo kuenda kumvuri ndakatakura mabhera
andifonera zvakata mukomana shuwa mukomana wenyu kuno kwauya nemwana kuno so ndati kana adaro aita sei atadzi ndimirire ndiita sei ndiri kudzoka kana ndaofloda mamberi kubva mumvura saka ini ndakazokushamisika ndaunza kuti nyaya yakomana izvo ndakatora taura kuti zvishuwa ndiri kudzoka tsangamidzi Inzwe baba. Ichi pamakatangubenimirire imvura makazodzoka here kuenda kuna kuneve inyangwe datsambe kudarika uya ndakatodzoka nezuro ndikavafonera vanondera foni nezuro chine ndakatoenda kumba kwao ndasvika kwamusina Mamsore. Mazvinzwa kuti mwana wenyu akararana mwana kuva ino mhosva isingatendewe nehurumende. Mwana waakarara naye underage haana kodzero yekuti arohwe. Ane mhosva inoda kuenda kupolisi. Changamira. Inogona kutora nguva yakareba nyaya iyi inovaridzi vaeme kana ichizodzoka pamusoro Saka unosunga nemunhu. Tora munhu aende pakona apa. ndakutaura kukumbira ini ndatotarisira kuti ndikumbire ndichitaura navo namufungai ndakati wafonera ndikati ndambokaonza vashai Baba Samon rakaya. samuna akatongosvika nezuva akatosvika nezuva Asa muwira. vanonze ndakasvika seni Mukaona Samoni makanzwei achezvemunoona Samoni mukanzwei zvakandibvundutsa ndisandiwe makadinzire kuna mutungai ndakaenda ndikati vashai Ayo Never tiri manje. Andiri lise. Inoperera uko. Baba amzani mbena mataya. Tema ndi. Ndopfunza maza. Andi. Burwa wakizana. Iya dzakadai kuenda nditonge. Ndienda kupolisi vaifanira kuzvipota kumapurisa. vakatogarira nhanzva kuti vakatoenda nomwana wavo vachitoziva kuti vanomhosva Musikana wacho ngauya. sabumati taurati ndaida kubvunzawo baba kuti dai mwana wavo akatambirika mumusha umu vaita sei yatupati vakagarira nhanzva ndinoda mapindurei kuti dai akatambirika chakwa chouwe chose akuda kupindura ine ndairodza Taurisa. Kudzaya. Kumana nomziwa. Ndiani wako? Mwatanga wadana nani? Uri form 2. Uchiri utikoreje? Iwe. Oenyengwa ndo zvawaita ere? Ita zvawaita pawenyengwa. Yo waenda kuchikoro. Ndopaona kuti zviri right kudanana nemukomana. Ya? Saka wakarara naye kangani? Kakawanda. Maizvitira kuti una makore mana? Waida kuenda kunoita murume nemukadzi no. Waida kurorewa? Ha? Kuyo kwawaibvuma kurara naye waiti kuzvopera?
iwe paka kuti ndinokuda kwamuti ndati paka kuti ndinokuda kwamuti kudii iwe akakumanikidza kupfisa bhurugwa here iwe waizwa kuti mwana wechikoro utaura kuti akakumanikidza wakachema saka kwaifatira kwazvida kuona pazosvika mwana saka mufesi wako akuenda kujeri wapinza bhizi baba kuti vachichengeta nhungwe baba zvamaifanira kunge makaita hazviitiwe kutora mwana muchiendesa munosungwa kuenda kujeri maifanira kuenda kuripota kumapurisa handiti kumapurisa ndivaizokudze solution manzwa hatibvumesi hatikuchajire kuti munoda muwane pfuma tichatanga aenda kupolisi ndokwamutanza kuti tinoperera kuti handiti uyo tatosungwa munochengeta mwana mabida kutaura kuti baba ndaida kuti ndititaure nyaya iyi yakamboenda kupolisi ane mukombo wake futi vakambosungisana nemusikana yefuti ndiani akasunga mukoma wake upi akambosungwa nemusikana yefuti mukoma uyu mukoma wake atova nomukadzi aita sei vakatoenda kupolisi vabva vachavataa kudai anosvika ndezvarini zvinhu zvakaitika izvi hazvina foma ndikuti kumashure ndizvo here baba ndishuwa takaenda kupolisi kuenda kwatakaenda kupolisi nekuti ava vaidenhana muhwawa mavo tasvika kupolisi nzakanzi ndaingoita sei ndaingotaura nyaya musikana ndiyaini vakachangamira nyaya dzinozotsvagotsvago dzakawanda saka naiwe ukuzokadara nemukoma uyu ndizvo saka uri joki kai ureza wakakwana here udana nemukomana wakumba kona uyu apa udanana futi neuyu nhasiyo safuridzo wenhungu ndiani iwo zvose kuti ndiye muridzo uyu wadana neuyu ya uyo ndowakwanza chaiyo kuti akuitisa nhungu ya pane mwedzi mingana baba mwana amai iyo kai regai mwana aenda kuseruko achinhubaisi yangu nekuti mwana uyu haana kutanga izvozvi akambodana nemukomana waari kutaura pamwe akuramba nekuti mamudare kuti mukoma wacho haana kudana naye anogona kunge akadanana nemukoma wacho wodana nemukomana ndiwe mombe here kana kuti ndiwe chiyamheni wozoya kune uyu pamwe waiti ukaenda kodzokera kuya kuya saka uyu ndosaka ari kusimba kuti nhumba haisi yangu bhozi wangu uri kungopa chero munhu wese wawada iwe chero waipa munhu wese wakapa iye uyewo wachona mukomana wayo ane mhosva changamire payakaenda kupolisi makanzi chii nayo kupolisi makanzi chii unoenda kupolisi aiwa musuwa waenda kupolisi yo kanzi kudii kambe mwakaenda asipo mukomana pamusoro changamire unoratidza kuti handidi kupedza wangu ndaenda kupolisi wazi muona nyaya maitwa akaitwa yakabatwa rafu yakabatwa rafu uyu ulo
waenda da uyu mwana aipa wese munhu wese anditi atojaira saka uyu nhasi asvika panguva yakaoma akunyurira nokuti ndiye akapedzisira kuseva chamwari yokuseva zvaiitwa nevamwe ndiyo wakufira unonodzokera ikoko mwedzi riri yapiwa mudano under age iwo ndo kunzi wakanakira mwana right itraining sapa kana ipolisi kana vachita hori mapurisa achingaendoitireko munoona dzekunoita tsangamiro vana kana vachikura kangati vatsuzi inini ayo kuti tutaura netikatega baba imimi hamuzoziva mwakaitaurira munhu ndokainyaya dzitaurwe munhu pedzera nyaya dzenekuvi kuchikoro vakatomboranga nomunhu hazvitaurwe munhu zvamakutourwa nai baba muri kuti vana kana vachiita izvi ngativatsunze mire vana vakaita izvi kumwana uyu vana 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 vedu vana vani vakaita izvi kumwana uyu vana vangu sei vakaita izvi zvepfudza vasara ava vamboenda akuita katadzi ndaitonga kusutita saka imimi kuti moyo wakachena here ndagara ndichitoteta kwavari baba nawo iripo ndeyekuti mwana wenyu imimi awane wamunomudare muno akarara nomwana mudiki nyaya yacho inoperera mumapurisa kana vamwe vana venyu vakazorara naye vachirara nomwana mudiki vanokuchoriwa vese vanoenda mwana mudiki chete ndima kutotaura kutoti vana venyu vamwe vakatorara naye vese vanoenda vari gurupu manzi vakutoroverera vana venyu vese gurupu racho kana vakaita 10 vakarara nomwana inzwai vabereki uyu mwana mudiki kana mukarara naye muri 10 marara nomwana munoenda chete muri 10 kudaro pamunhu 1 anomhosva inofanira kuperera mumapurisa changamira havagone kuipedza muno nokuti mwana vamunyengedza ava vari kutotenge baba vacho vari kugona kuti hanzi akambodanangana futi vari kujora kuti dzimwe dzichipinda unopisiwa kunenge vabereki ndiri romwe imbo idzorei kuvabereki vabereki ndati zvandaita ndakanganisa nokuti hatidi vanozoti akandeya vakazodai vakati aiwa indinadhiri justice anditi kana vemutemovo vazoitongawo nepamwe anditi ndovanozarai nazi vabereki ngatibatsira nezvimwe iri pamusuwo ndochii mwana wakundi ari pagiraundi yaenda sei kuda kuni wozwa maakutaura uyo kwavo kuti akambotanga akatadza uyu ndiye akaita zvinooneka ende vanotoroverera vanoenda uyezve imimi varume vaviri nomwana wenyu ndimuchawirirana kupolisi mundibate zvandikutaura panapa muzwa ndikutaura muri vaviri mwana wenyu wechitatu ndimuchawirirana kupi makapesana so chanyura mese chidakunomurodza nomhosva iwewe ndione mwana akaita izvozvo nhasi iwe uri pano nomhosva futi kana maitotamba makasi ekuti
maitora kuvava muchitana kazizeki ini masvika manonyudzana Wewe watombo mutani ari underage. Right. Ipedze chengambire tiri muzvinhu. Ngati andumirira polisi. Ayo. Chibai.